Hallelujah. I'm Apostle Miracle Prince, the president and the producer of the Voice Daily Devotional broadcast. Mapisarema chapter 23 kubva pa verse 1 kusvika pa verse 4. Jehovah ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Why Davida aitaura seizvi? Nokuti kana uina Jesu mukati muupenyu wako, hapana chaungashayiwa. Rega ndikuudze hama mudikani, kana uina Jesu mukati muupenyu wako, hapana chaungashayiwa. Nokuti Jesu ndiye mufudzi wemarriage yako. Nokuti Jesu ndiye mufudzi werelationship yako. Ndiye mufudzi webusiness rako. Pasina Jesu anova iye mufudzi, zvinhu hazvingakufambire zvakanaka mukati muupenyu wako. Davhidha anoramba achirumbidza Mwari wake achiti, anondivatisa pasi pamafuro manyoro uye anondisesedza pamvura inozorodza. Why? Nokuti Davhidha wakanga achiona Mwari saiye ega mufudzi wake. Haleluya. Anoramba achiti, anoponesa mweya wangu, anondifambisa panzira dzokururama nokuda kwezita rake. Ama mudikani, muupenyu wako kana uina Jesu, hapana chinokuremera kuti uite. Kana uina Jesu, hapana chaungamboshayiwa. Kunyange ukashayiwa uchiona kuti afanika zvinhu hazvisi kufamba zvakanaka, nyika ichikuseka, asi kana ukaramba uine mufudzi iyeyu anonzi Jesu, uchaona nerimwe ramazuva upenyu hwako uchichinja. Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa kana ndiri maari. Jehovha ndiye mufudzi weupenyu hwangu, kunyange upenyu hureme sei, kana ndina Jesu, hapana chandingashayiwa. Why? Nokuti Jehovha ndiye mufudzi wangu, ndiye mufudzi weupenyu hwako. Kunyange upenyu hureme sei, ndiye muchengeti weupenyu hwako. Kunyange zvikuremere sei, ndiye mufudzi wezvese zvaunoshuvira kuti uve nazvo mukati muupenyu hwako. Kana asipo iye Jesu, hapana chingakufambira mukati muupenyu hwako. Jehovha ndiye mufudzi wangu. Haleluya. Saka nesuwo hama wadikani, zvatikamugamuchira iye Kristu Jesu, ngatiponesewo vamwe nokuda kwokuita zvakanaka muupenyu hwedu kwavari vagouya kuna Kristu Jesu vachibva munyika kuburikidza nezvakanaka zvavanenge vachiona isu tinoti takagamuchira Kristu tichiita kwavari. Haleluya. Say I love Jesus. Hapana chinhu chinofadza Mwari muupenyu hwedu kutiona tichiita zvinhu zvakanaka kunani nani, tichivasundira kuti vauye kumufudzi uyu anonzi Kristu Jesu. Ama mudikani, Jehovha ndiye mufudzi wako. Jehovha ndiye mufudzi wangu. Saka kana tina Jesu mukati muupenyu hwedu, hapana kana chinhu chimwe chete chatingamboshayiwa. Haleluya. Kunyange tikafamba mumupata womumvuri worufu, hatingatombotyi zvakaipa. Why? Nokuti iye unesu ndiye mufudzi wedu, ndiye mufudzi weupenyu hwedu. Haleluya. Jesu ndiye mufudzi wangu, hapana chandingashayiwa. Kunyange ndikarwara, iye unenge aineni, because he is Jehovah Rapha. Haleluya. Kunyange zvinhu zvireme sei, usarase tariro. Ama mudikani muna Kristu Jesu, ziva kuti iye unesu haatirase. Jehovha ndiye mufudzi wangu. Mukuchema unenge ainesu, mukushayiwa unenge ainesu. Hama dzichitivenga neshamwari unenge ainesu, hama dzichitiseka iye unenge ainesu. Nerimwe ramazuva uchanzwa munyengetero yako. Ama mudikani. Haleluya. Jehovha ndiye mufudzi wangu, kunyange ndikatambudzika sei, kunyange nyika ikandiseka, asi Jehovha ndiye mufudzi wangu. Haleluya. Hama mudikani, rega nyika ikuseke, asi kuti ziva kuti nerimwe ramazuva Jehovha uchakusimudza. Kunyange vanhu vachikuona serombe, Jehovha ndiye mufudzi wako. Kunyange vachita urorwe, Jehovha ndiye mufudzi wako. Kunyange mhuri yako ichikutambudza, mhuri ichigara ichirwara matambudziko achiwanda mukati muupenyu wako, Jehovha ndiye mufudzi wako. Usatambudzika hama mudikani, nezita raJesu Mwari vachakurangarira. Haleluya. Amen.